Mubaya kanakisisa yokumurumbidza kana tadzoredzaniswa pamusoro kudenga. Ndizvo tichinzwa manzwi echisimbisiso chokuti kana tikafa pane ino nyika tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa. Kunakisa kwerugare rwakasunga moyo isu kana taungana muzita raKristu. Mwana komana wa Baba wakakomborerwa chifungidziro kuti tichasanganiswa. Tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa. Ongunokukurumbidza kukunda madzudzo tsoka dzedu dzakaneta dzichayambukira. Zambuko rinenda rakagarira avanotida isu ripo rufaro. Tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa.